kune vakutotanga kutoburitsa Chamisa I'm not abude pa Twitter tweet page yake achiti nini I've never been a part of any dialogue. It's not a problem. Chatiri kudai nyika yedu isusu. Then tozozviona kuti Chamisa hasi mukati mazvere kana kuti ari mukati mazvo. This is not about Chamisa. Ndakambozvitaura ndikati ngatisiyane nenyaya yemaleaders aya. Ngatimbotarisa kuti isusu problem yatinayo isusu haisi problem yemaleaders. Anditi muri kupanzwa neZimbabwe. Problem yatinayo isusu iproblem yenyika isiri kufamba. Munyika mune crisis. Muzvipatara muna mushonga muchisina ma-infrastructure ari kuparara. Anditi muri kupanzwa. Munyika muchisina kana ma-industries, no employment. Anditi muri kupaona. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Kulian TV. Atibati geze chobu chobu. Izvozvizvi tiri pahasha kwete zvekumbotamba. Tiri pahasha kwete zvekumboseka nevanhu. Hatisi kuzodzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Vari kubuditsa zvakawanda zviri kudiscourage movement yakaplanwa kwenguva yakareba. Dai manga muchiziva kuti nyaya inoda kuitwa musi wa31 March yakagarirwa pasi kwenguva yakareba sei. Dai vana veZimbabwe dzimwe nguva mungadai makanyatsopepuka zvakanaka. Zvimwe zvinhu hazvisi zvekuti zvinokwanisa kuti zvinongotaurika panguva imwe chete nekuti zvinenge zvine nhoroondo inenge yakareba chaizvo. Handiti muri kupanzwa. Izvo zviri kunzi mapurisa ari kuda munhu anopinda neID mutauni. Vanhu tinoenda kutauni kwacho. Handiti ka? Kana tichinge takuenda kutauni isusu vazviburitse pachena kuti isusu hatigone kuti tipinde mutauni nekuti hatina maID. Handiti muri kupaona. Izvozvo ndo zvichatitrigger kuti tiite whatever it takes. Tichiresista kumiswa kwedemonstration yedu. Handiti ka? Izvi zviri pachena. Regedzai ndikudze vana veZimbabwe. MuZimbabwe hamuchisina peace. Ende hapachisina chinhu chichagona kusolvwa zviri peaceful. Hapachisina. Runyararo hapachisina. Runyararo is gone. Handiti mazvinzwa. Saka isusu mapurisa akabvira kare achititambudza. Munozviziva imi. Imimi vema-opposition parties munozviziva kuti kusungwa kwenyu muri kusungwa nemapurisa. Vanhu vese vemaorganizations avainawo muri kuzviziva imimi kuti kusungwa kwenyu muri kusungwa nemapurisa in favor of Emmerson Mnangagwa. Handiti ka? Saka hazvina zvinobatsira kuti imi muti munoregedza kubatana nevamwe nekuti toda kutoti titomisa futi mapurisa ayo kuri kutofarwa kutoitwa review yemapurisa. Nekuti mapurisa kana ari aEmmerson Mnangagwa hazvingatitazei isusu. Zvakutotituma isusu kuti tichitoresista control inobva kupolisi. Handiti mazviona manje. Nekuti mapurisa kana under control yemunhu one, under control of a dictator, zvinenge zvakutoreva kutoti mapurisa munyika hamuna democracy. Handiti mapaona. Ndo panenge pakutojamuka wedhi riya rekuti democracy munyika kuti arimo. Handiti mazviona manje. Zvichireva kuti mapurisa ava atori ma-enemies enyika. Haazi mapurisa ekuchengetedza runyararo munyika. Vana veZimbabwe. Saka imi munoti kudii nekuti zvizvi as I am speaking. Blessed Muhlanga. Muri kuposta muchiti akasungirwe. Kana chiri chokwadi chekuti muri kurwadziwa vana veZimbabwe nekuti Blessed Muhlanga akadzvanyirirwa akaitirwa utsiri. Chii chichakupai kupeta maoko enyu imimi muchitadza kurwisa mapurisa asina mutemo? Nekuti izvozvizvi vakaenda kumba kwaageza kunopwanya. Muchaona pari kunzi izvozvi
investigation yekubiwa kwemari yaWicknell iri kuratidza kuti paakutanga kuitwa marecoveries nemamwe maoutcomes ari kuitika ipa pakati pazvo. Handitika pakutonzi patoo nemamwe maarrest akutoitwa already pamusoro penyaya yaWicknell. Saka toda kuona kuti pamusoro penyaya yaComrade Bombshell chii chichaitika, kune mafurutso here achabuda pamusoro pezvakaitika kana kuti zvichaignowewa. Ndo zvichakuratidzai imimi kuti muzive kuti mapurisa ayo ndiwo acho ari kutumwa futi zvakare kuenda kunoita mhosva. That's why vasina simba rekuti vazvitsvage kuti zviri kufamba sei kana kuti kuita sei, nekuti ndo vari kudi, ndo vacho vari kutumwa. Hati muri kupanzwisisa? Saka inini ndiri kuti mapurisa, kana mapurisa achinge azvipira kuti ada kuita clash nesu achibatsirana neyouth yatakazwa futi ichivolunteer kuti iripo nekumisa demonstration ya 31 March, which means zvinhu izvozvo technically zvichatadza kuzova peaceful. Handiti zvinenge zvakutadza kuva peaceful nekuti mukutanga zvinhu zvichitaurwa mukubvumiranwa kwezvinhu, mapurisa havana kumbobvira vakanzi vachazenge vari pamwe chete kana kuti vachange vaine side ravanenge vachitora vachidefenda. Handitika ende naivo mapurisa vakanga vachizviziva. Mina ndikuudzei vana veZimbabwe, vakunyatsokuudzai ndakanyatsodzikama. Handiti but izvozvizvo all of a sudden mapurisa akutanga kubudikira achitanga kuisa maconditions. Zvandakamboramba zvezvo zvekuti maconditions hatadi, vakutanga kutoaisa maconditions, vari kuignora, vari kufungidzira kuti otherwise isusu tichadzora tsvimbo. Saka vaMunangagwa tisiri kuziva mapurisa ari kushandiswa kuti ite source of war. Handiti mapanzwisisa? Vari kushandiswa kuti vaite source of war kana kuti a source of violence. Handiti muri kupaona manje? Ndozvo nekuti ndakabvira kana ndichikutaurirai ndichiti nini, pari kutsvagwa kuti zvinhu zvese zviitike in a violent situation. Mazvoona? Saka paita vanhu vasarudza kuti vashandiswe as a source of violence and disruption musi wa 31 March. Saka isisu manje to be unstoppable, let's face them head on. Kana zvatonzi hazvichatogariki, hazvichatofambi zvakanaka, zvibve zvaregedza kufamba zvakanaka, ndo matangiro azvo kana dzichinzi dzicharira muZimbabwe, nekuti makore akawandisa stereki dzichiatempta kurira futi muZimbabwe pachingorwiwa hondo neimwe nzira yakanga iri peaceful. Handitika? Saka kana isusu tisina mutemo, nekuti mapurisa kana asiri mutemo, izvo zvavanenge vatoita zvekupindira munyaya dzeprotest kunenge kuri kutoratidza kutoti ivo mapurisa havana mutemo wavainawo. Handiti muri kupaona? Havana mutemo wavainawo, they are not constitutional. Isusu zvatinenge takutongoita ndezvekutongoona ngoti munyika kana musina mutemo, ngatichitanga tarwira nyika yedu bheki idzoke mukati memaoko edu, then zvemutemo tozozviona. We are ready to go for a war. Hatina kumboramba kurwa isu, hatina. Handi muri panzwa vana veZimbabwe? Nekuti nyaya iri kuitwa apa paida kunzi imimi muite back down, then mawo veterans atorerwe simba ravainaro iro vachinzi vanga vachida kupandukira government. Saka isusu we are there to protect our country, kwete kuprotect mawo veterans. Nekuti once we let that thing proceed, once we let that thing done, I tell you, nyika yaenda. Nekuti nyika iri pakati pevanhu nemawo veterans. Handi mazvinzwa? Saka ndoda kuti vanhu mugare makanyatsoziva pamumire izvozvi nesituation yamuinayo, nekuti nyika izvizvi haisi mumaoko mavaMunangagwa.
ikadzokera mukati memaoko ava Mnangagwa ndokutaurira ichokwadi muchashaya kwekuenda, nekuti izvozvizvi vanhu nevamwe vari kunze kwenyika vakangotarisira kuti whatever is going to happen they will come to support. Hakuchisina munhu achiruda kumbogara kunze kwenyika uko, vese vari diaspora vese nevamwe vari munyika dziri maneighboring countries, vanhu they will come to support. Andimapaona kune vakutotanga kutoburitsa Chamisa aimunati abude patwitter tweet page yake achiti nini I've never been a part of any dialogue. It's not a problem. Chatiri kudai nyika yedu isusu, then tozozviona kuti Chamisa hasi mukati mazvo here kana kuti ari mukati mazvo. This is not about Chamisa. Ndakambozvitaura ndikati ngatisiyane nenyaya yemaleaders aya, ngatimbotarisa kuti isusu problem yatinayo isusu haisi problem yemaleaders. Handiti muri kupanzwa neZimbabwe. Problem yatinayo isusu iproblem yenyika isiri kufamba. Munyika mune crisis, muzvipatara muna mushonga, muchisina mainfrastructure ari kuparara. Handiti muri kupanzwa. Munyika muchisina kana maindustries, no employment. Handiti muri kupaona. Pabhodha panzi zvituna zvakubhadhara mari refu kupindapo. Handiti muri kudzidzwa nyaya dzese idzi. Izvozvi zvinditaura kudai so. Saka inosunungurwa sei nyika? Handiti mapaona. Handiti mapaona. Saka zvekuti leader uya achati ndiripo kana kuti vachivenga vachajamuka kuti nini handinei navageza kana ina ndononge zvinoshanda. Handitomboone kana kunge zvinoshanda. Chatobvondoka handei tinorwira nyika yedu. Kana zvichinge zvanetsa veterans achatitungamirira kusvikira taanazvo zvombo zvacho izvozvo. Saka vanhu musave nefiye, nekuti fiye yedu yatinayo iyi inodzosera nyika mumaoko mava Mnangagwa. Once atora chigaro charoda kutora chekuzviti ndiye muridzi anenge akutungamirira whatever and whoever munyika, zvinenge zvakutongoreva kutoti nyika inenge yakutongofamba iri under authority and one man's word. Izvo zvinhu zvakadai so ndine urombo nazvo vana veZimbabwe. Zviri kwamuri. Mazwa ndiri kutaura yakaya. Muchazonditsvaga. Asi ndinenge ndichisinawo nezano rekugonawo kubatsiridza, nekuti zvinenge zvakutoomerawo kana neni kuti nditsvage kuti tingatangire papi. Ndinenge ndichisina chekukusimbisai. Nyaya yandinogona kungokusimbisai ndiyo ichete yekutungamirwa kwatiri kuitwa naMudhara nemamwe veterans kuti tidzosere nyika yedu back into our hands chete. Handina zvimwe zvinhu zvekuti ndichazogona kana kuzoti ndichauya kwamuri ndichizosimbisana nemi once you let this thing fail. Hapana. Neniwo ndiri kubva ndatongoitawo give up, ndotongosiyanawo nazvo nekuti ndimunenge masarudza vanhu veZimbabwe. Handiti inini ndiri right, handina hangu dambudziko nazvo. Inini ndiri right, asi ndinorwadziwa nekuti handingave right kana zvinhu zvakamira zvakadai so munyika. Handiti mazviona, handingazombova right kana zvinhu zvakadai so munyika. Ndiri kurwadziwa nenyika yangu. Mune hama dzangu dzakawandisa zvese kusvikira kuvabereki wangu. Saka nyika iyoyo ikatorwa ikapinda mukati memaoko emunhu wani, imuchiiona zvairi kuita iri mukati memaoko emunhu wani, izvozvizvi kokuzoti akazonyatsotora masimba amuda kumudzorera muchaita sei? Kana polisi chinge yakuti yakurwa iri against vanhu, let's fight them. Tinorwa nawo. Nekuti isusu chinhu chatichangoramba ticharesista vanhu vanoda kutimisa. Be it polisi kana kuti mayouth kana kuti tinotorwa nawo. Zvenyu zvakuda kunyepera tinoda runyararo, hatidi hondo. Toda kuona kuti muchazorwita here runyararo rwacho kana maramba kusapota vageza. Ndakuona kuti mucharwana kupi runyararo irworwo, nekuti ndo zvakangoema Mnangagwa kungoti a week after 31 March ndo pamuchazonyatsokuona kuti hamuna kungwara.